Amen. Tichienderera mberi takatarisa pavhesi 6 patapedzisira kutaura napo last time. Pari kuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Amen. Ndobatiri kutangira Mark13v6. Chidzidzo ichi chakati rebei. Nofunga chatoo chidzidzo chechitatu pamusoro pekuprofita kwaJesu pamusoro peJerusarema, kuputswa kwayo nokudzoka kwake. Amen. Yatitarisei Jesu ndiye muambi nemupedzisi wezvinhu zvose. Mwari ndiye ofuki, asi Jesu ndiye muambi nomupedzisi wezvinhu zvose. Sei tichidaro? Nokuti Jesu ndiye shoko raMwari. Ndizvozvo yatitarisei paari. Mwari tikomborerei Jehovha Mwari wangu zvatakupinda pashoko renyu zvakare. Muriropafadze, titaure nemazvo. Mwari wangu tibetserei kunzwisisa shoko renyu. Betserai miromo yedu kuti itaure zvinonzwika, nenzeve dzidziurwe dzinzwe. Emi Mwari makanaka, shoko renyu rakanaka, ngaritidzidzise naso muzita raJesu. Amen. Amen. Zvikanzi vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Ndopatiri kutangira ipapo. Zvikanzi kana muchinzwa zvokurwa neguhu rokurwa. Guhu zvinoreva rumors, maruma. Muchishona chanhasi tingazviti zvakada kufanana nemakuhwa. Ndokuchinyasoshaya izwi chairo rinoreva guhu. Musavhunduka. Izvozvo zvinofanira kumboitika, asi kuguma kuchigere kusvika. Amen. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi, ushe huchamukira ushe, kundengendeka kwenyika kuchavapo kune dzimwe nzvimbo, nenzara dzichavapo. Ndiko kutanga kwenhamo. Amen. Nyaya yekutaurwa apa ine painopinda pana Jesu pachake. Tisingataure zvinhu zvimwe chete izvi, zvimwe zvese izvi, kwete. Zvimwe zvese zvirikutaurwa munyaya iyoyo, zvikurebwa namazita izvi, kwete. Zvine chekuita naJesu pachake, iye seshoko raMwari. Muri kupanzwa kaipapo? Ehe. Tikatangirepo pavhesi 6 patataura. Zvikanzi vazhinji vachauya nezita rangu. Tichipedzisa kutaura kwatakaita last time, tikati zviri kureva kuti vazhinji vachauya vachiti ndini Kristu. Muri kuzvinzwa? Kuti ndine yese. Zvandinotaura ini ndezvazvokwadi. Ndopatapedzisira tichitaura napo. Zvikanzi pane vanhu vanopfuura 12 vanozviti ndisu ana Kristu. Panguva ino yoga, sekutaurwa kwandakaitwa, 12 vari kuzviti ndisu ana Kristu vari pasi rose. Vanhu vachitovatevera. Zviuru zvavanhu zvichitovatevera. Kunyika dzakasiyana siyana. Zvitoreva kuti ma-international vanhu ivavo. Mukunzwa? Vatore mbiri, vanozikanwa,
vanhu vanoteverera. Munoziva kutevererwa zvakunoita. Kristu waitevererwa navanhu. Paaiti takangoonekwa chete vanhu vototanga kumutevera. Nokuti uchaita chimwe chinhu, uchataura chimwe chinhu. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo ivo vanhu nevatevereri vavanhu. Handizive panyaya dzekuita mamiracles. Asi zvavanotaura zvinobata mwoyo yavanhu. Zvichida vanoita nekunyengera. Munozonai mbofunga kuti pamwe vanhu vatema ndivo vanoshandisa mushonga woga. Mushonga wokuti vanhu vavade. Hongu vatema vanoshandisa mushonga wekuti munhu uvengwe navanhu. Vane zvavanokuita, wotanga kuvengwa navanhu. Asi navarunguwo vane mishonga yakadaro. Ndaingofunga kuti vanongoita zvinhu zvose pachena. Asi vanhu vakadzidza. Vane mabhuku namabhuku ehuroi. Makanzwa zvakataurwa naPauro. Zvikanzi paakaparidza panzvimbo ipi zviya. Zvikanzi pakabuda mabhuku namabhuku ehuroi. NdiPeter here aiparidza kusvika Jesu. Makaenda kuna Acts munonzwa nyaya. Zvikanzi pakapiswa mabhuku akanga aidhura ohuroi. Muri kuzvinzwa? Urwere huriko kuvarungu, huriko kuIndia, huriko kuChina, huriko kuno. Urwere huri kwese kwese. Nehuroi hwavo vanoita minana. Sezvinongoitawo urwere vamwe vanozviti vaprofita navadzidzisi vekuZimbabwe. Nehuroi hwavo vanokubata namashoko avo. Nyangwe zvavo akarasika, imi munotongotenda. Chinokukonzera kuti mutende zvishoko zvakadaro chii hatizivi. Vanhu vari kutaura dondo zvavo asi tinongotenda. Thank you pastor, thank you pastor. Thank you prophet. Munhu waMwari. Munhu wese ndewaMwari. Zvakanzi Mozisi munhu waMwari. Zvakanga zviri pamazuva iwawo zvokwadi aifamba naMwari. Waitaura naMwari. Imiwo munofanirwa kuita vanhu vaMwari vanotaura naMwari. Vanofamba naMwari misi yose. Kwakanga kuna Mozisi ndokwamaifanirwa kusvika. Kana kuti regedza titi, kwakanga kuna Mozisi ndokwamaifanirwa kuedza kusvika. Nekuti iko zvino munozviti vaKristu. Asi Kristu mukuru kuna Mozisi. Chimbosvikawo pana Mozisi, mozosvikawo pana Kristu. Mozisi wakanga uri munhu waMwari. Kristu akanga ari mwanakomana waMwari. Chii chiri nyore kuita? Munhu haungofanana nesu. Waichengetedza murayiro yaMwari. Akanzi wakarurama. Tozosvikawo pana Kristu wakanga huno hutsvene. Mukunzwa? Akanga huno hutsvene. Tozoedza kusvika pana Kristu. Chiri kutaurwa apa kunzi vanhu vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsausa vazhinji. Idoctrine. Isu tine doctrine yedu pachechi pano. Mukunzwa? Yatinototevedzera. Yatinotofamba nayo misi yose. Mukunzwa? Tinototenda mairi. Nokuti zvinhu zvose tinenge tichienda pana Jesu. Zvinhu zvose tichienda pana Jesu. Kana takafunga chinhu takati ichi hachisi chaJesu, totozvirasha. Maona? Takati tambe takaita kunge tobvarukira mwero, tokurumidza tadzoka kuna Jesu. Takomana hatisi kurasika here. Muri kuzviona?
kuti apa taakuenderera. Tanga tafara, tanga tamwa nekudya nekuguta, taakurashika gwara, todzokera pana Kristu. Pasina Kristu hakuna chimwe chatinoita. Jesu unoti chakati. Hamutinzwe Pita anoti chakati, Mozisi unoti chakati. Hatitaure kuti Pauro unoti chakati. Totaura kuti Jesu unoti chakati. Nekuti zvinhu zvose tinoda kutevera Jesu. Chimwe chinhu chatingarambe ndechekuti zvimwe zvinhu tinopedzisira takanganisa taita nepasiripo. Hatisi kutaura zvatakanyora pasi kuti tiite, kwete. Kuti nesuwo tinokanganisa tiri vanhu vakaita sei. Tinotevedzera tsika idzi dzaKristu, asi hazvirevi kuti hatipotsi. Naizvozvo pane tsika dzakanyorwa pasi, imi mozotoona tichiita nepasaindi. Tapotsa tsika iyo. Ko zvaita sei? Panenge paita zinyekenyeke pamwe pano. Zvichida pane zvimwe zvinhu zvatitora mwoyo. Taakuita sei sevaprista? Hatichisina zivo nohungwaru, hatichabuditsa pamuromo yedu zvinhu zvinokonzera kuti vanhu vadzoke kuna Mwari. Varipo vaprista vakadaro nhasi, vanodya vanhu panze pekuti vaise vanhu kuna Mwari. Zvikanzi naDhavhidhi, vanodya vanhu vangu sevanodya chingwa. Varipo vari kudya vanhu iko zvinezvi, vaprofita navaprista. Zviri kuitika izvozvo. Havana hanya. Vanoita kubvamburanya seshumba iri kubvamburanya yapinda mudanga ramakwai. Hakuna kwaanotizira, haagone kumhanya, anongoparara ariko. Chiti yakarumapo yoregedza inorumapo. Kazhinji shumba inoti kana yakaruma yaruma ipapo. Dzinobata imwe chete dzodya yose pamwe chete dzizotsvaga dzimwe. Zvino kana ikapinda mudanga inoti yaruma pano yosiya, yondoruma apa youraya yosiya, yondoruma apa youraya yosiya. Unosvika danga rese rakati taka taka pfa. Zvida inenge yatora kana hwani chete yaenda nayo. Chayaurayira dzimwe dzese zapa. Ndozvakaita vaprista vanhasi. Vanoita kuuraya, kuzunza, unonzi kuzunza nekusakura. Vanopwanya namabondo. Zvikara. Doctrine. Vakauya vachiti iri ndo doctrine nderaKristu chairo chairo. Zvandiri kutaura ini nditore Kristu pachako. Murozvo. Zvikanzi ini ndinotaura saKristu. Asi makavaona vose vanenge vachitaura general. Havana practice dzavanadzo. Practice dzavo ndedzezvinhu zvenyika, hazvinei neumwe. Vanoenzanisa zvinhu zvaMwari nezvinhu zvenyika. Vanoparidza nyika panze pekuti vaparidza Mwari. Havaite zvinhu zvaJesu kubodo. Mifananidzo yavo ndeyenyika. Zvino vakakupa mufananidzo vanobva vakuti teerai nemifananidzo iyo. Mifananidzo yose yamakapuwa naKristu yaibatira pane zvinhu zvaMwari. Murikuona? Kana mifananidzo yamunopuwa, maexamples amunopuwa mukereke nemunhu unenge uchiparidza asinei nekuita nemutemo yaMwari akarasika. Dzinoti doctrine dzenhema idzodzo. Zviri nani kuti uparidze mukereke uchishandisa zvitoripo kare mubhaibheri. Bhaibheri rinozvitsanangura. Hazvidi kuti upote uchibuda
uchimbonofuura zvako kusango nomukati mamakungu, wozodzoka wakutaurira vanhu kuti izvi ndo zvinoshanda kukereke. Kwete, bhaibheri rinopa maexamples aro, rinotaura zvinhu zvaro. Unokwanisa kutadza kana kubuda kupa examples yemuupenyu chaiwo kana vanhu uchingokonzentrera nemaexamples ari muno, nekuti rine nhoroondo yakakwana, harishoti. Uri kuona? Kubva pamadoctrine ipapo ndo panobuda chinotevera. Zvikanzi regedzai kutsauswa, regedzai kutsauswa. Muchatsauswa navanhu, mukuzvinzwa? Nokuti kuna vazhinji vacho vaya vachiparidza inzwi rangu. Nhasi uno tina vaparidzi fararira. Wakada kungoti uyu chete pane muparidzi aripo, wakada kungoti murodhi pane muparidzi aripo, wakada kuti ufambe nemotikari kereke unenge uchingodziona dzakasiyana siyana. Asiri kereke dzedu dzakudhara dziri shoma dziya dzine vanhu vemarokwe kana kuti vanhu vemablouse nemablazer, vanhu vemasketi, vanhu vemabhanhire. Kwete, dzawanda manje. Mumwe anoti ndopinda Johani Masowe, mumwe anoti ndopinda Johani Masowe echishanu, mumwe anoti Johani Masowe iyi kana iyo. Mumwe anoti ndinoenda kwamadzibaba Nzira, mumwe anoti ndinoenda kuna madzibaba ani Mwazha, madzibaba wemagirazi, madzibaba wechakati. Muri kuona kuwanda kwakaita chechi dzechipostori. Ndizvo zvimwe chete zvanga zvida kutaurwa naJesu. Mukati mumwe nemumwe anenge achiparidza nepake, ane kereke yake. Mumwe akatobva mune imwe kereke akati iyi kereke haichaita, vanoparidza zvisizvo, inda kuparidza nepangu. Muri kuona? Vanenge vatadza kuwirirana. Zvida vakangokilasha panyaya yemari, vanenge votukana panyaya dzedoctrine. Muri kuzviona? MaJudha paakakilasha naKristu, panze pakuti vatende kuti Kristu unoparidza chokwadi, vakatanga kuparidza vachiti chii? Unoreva nhema. Unoreva nhemawo. Makambozvinzwa kupi izvo? Kuti muprofita weGarirea zvake asi anotaura chokwadi. Kwatisingade ndo kwaanobva. Vangadai vangodaro, vangosiyira ipapo. Zvaanotaura hazvine simba, namabasa anoita ndeesimba. Unoziva, vachitenda kuti uyu munhu anoita mabasa esimba, vangozotaura zvavo kuti kwaanobva kuGarirea ndo kwatisingade chii. Zvanga zvakanaka, asi vakatanga kutaura kuti munhu unoreva shoko raMwari raanoreva inhema. Ivo ndo vanoreva chokwadi, iye anoipa. Ko zvino vanhu vari kuwandirei kuna Kristu? Ko sei vanhu vari kumuteerera vazhinji vachibva kutemberi, vachibva kwamuri? Havachatouya kana nekusinagoge musi weSirati, vachitsvaga Jesu kuti aripi. Paanopinda ndo patinenge tichida kupindawo ipapo, nekuti ndiye unoparidza zvazvokwadi zvine simba. Tikataura nyaya yemutambo uyo, zvikanzi vaJudha vakatsvaga kuuraya Kristu, asi nokuda kwokuti kwakanga kune mutambo, vakaregedza kuenderera mberi nezvavakanga vachifunga, nekuti vaitya kuti pangamuke chibope. Vanhu havazi mapenzi, vanhu vanonzwa. Vanhu vanonzwa kuti apa paparidzwa, apa parebwa nhema, kuti uyu uri kutibata meso chete. Of course, pana vamwe vanhu vanongoendawo kuchechi, havaenderi shoko, vanongoendawo chete.
ungonobhaizawo vodzokera kumba. Ndozvavanongoita every Sunday. Asi panonzwa shoko vari kutaura kuti apa hachisi chokwadi ichi. Munhu aisa nepake, havawanzotsiura zvavo, havawanzotaura even wakanganisa. Zvida vangatozotaura newe matopedza sevhisi kuti paipe wazodai, paipe wazodai, ungadai usina kudai. Nekuti zvinoti pakadai. Handizivi kuti wanga uchitaura wakamira papi. Maona. Yeah. Kindly, gently. Nekuti vanoziva kuti hazvizi zvebope. Hazvizi zvekunzi uyu ndiye mukuru, uyu ndiye anogona. Asi Kristu kutaura kuti apa pachamuka bope apa. Pachamuka mafights. Mafights ari kuita chii? Kune vanhu vanoteverera Kristu navanhu vanoti tiri vaMwari. Ngokona. MaJudha ndavaMwari. MaChristians ndavaMwari. Pane dzimwe kereke dzaMwari dzakawanda. Vose vanongoti ndevamwari. Nematendero avo panoita bope. Vane chinhu chitoti maKristu akarasika. MaJudha achitiwo maKristu akarasika. MaKristu achiti maJudha akarasika. Zvino uri kugona ndeupi? Vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu. Kana isu tinotaura kuti ndiye Kristu. Ndiye Kristu mwanakomana waDhavhidhi. Asi hama dzangu, handidi kuti mutsauswe. Zvonzi kana muchinzwa zvokurwa neguhu rokurwa musavhunduka. Kana muchiona pane makakatikwana nokuda kupazana nematemo. Vamwe vakarikonzi vakapfurana. Mukereke chaimo kupfurana kuSouth Africa. Nyaya yekuti mukuru wavo akanga afa, saka anotora ipapo ndiani. Kana kwaJohani Masawe chako kwakanga kune bope yekuti ndiani uchatora chinzvimbo chaJohani Masawe. Kereke zhinji vamwe vari kutourayana nemishonga chaiyo mukati mekereke. Ndozviziva imi. Ndakazviona. Mukati mekereke chaimo muri kurayana nemishonga. Kuti uyu ngaabve pachigaro mutoda kupinda inini. Mishonga kutoenderana kun'anga. Toshanyirana usiku. Muchiitirana zvakaipa. Nokuda kwakereke kuti ndiani anokontrola kereke. Kuna maguhu ekurwisana mukati mevanotenda kuna Jesu Kristu. Kurwisana kuripo, kutukana kuripo, zvose kusvorana kuripo. Hazvisi kupera. Zvanzi imi musavhunduke. Kuzvati kunzi tisavhunduke, togotedza kuvhunduka sei vanhu vanoda kutemana nematomo. Andizvo zvanzi vanhu vanoda kutemana nematomo panapa unomhanya. Unomirira uri kure uko. Kana kuti unotomhanya kuti unosvika kumba usinganokeya dhoo bata zvako. Mukakwa mangwana chaiwo chifungo kuti zvapera. Kana kuti uzikanwa kunzi unga uripo pavanga vachitukana vasati vabatirana matemo. Unenge usingada kuti vanhu vazvizive nokuti unenge uchitya kumapurisa. Achakuvhunza. Musavhunduka. Ko hativhundutswi nekuda kwei? Hativhundutswi kana vanotituka isu. Kana vanotisvoora isu havativhundutsi. Tinobata mabhaibheri misi yose. Tichiparidza misi yose. Tichitsvaga kunzwisisa Mwari misi yose. Hatimunzwisise paKrisimasi kana paSabata kana paPaseka kwete. Misi yose. Idzo ndidzo nguva dzake dzaakatema dzokuti arida kutiona ichi. Asi misi yose tinobata bhaibheri, hativhunduki, tinopenengura. Hatityi.
Munotoona kuti pane vamwe vari kutorovana nekuurayana, nevamwe muri kungonzwa kunzi vari kurwisa mukati medzikereke kana kuti pakati pezvokutenda. Zvinhu zvinofanira kumboitika. Zvichavapo kuti mucharwisa. Ini ndisati ndaita sei ndauya. Iko zvinezvi tiri kurwisana neLatter Day Saints. Next week tinenge tichirwisana naJehovah's Witness. The week after that tinenge tichirwisana neSeventh Day Adventist. The week after that tichirwisana neMethodist. Zvichizoteverwa neMethodist, American, Anglican, Dutch Reformed. Tinenge tichingorwisana chete. Ava vanoreva nhema, ava vanoreva nhema, ava vanonyepa, ava vanonyepa, ava vanopenga nokutukana namanzwi makuru. Unonzwa? Manzwi makuru chacho ekuti kana vahedheni havatukana neivo open. Tikutukana navo tisina kana nyadzi. Muchaona kurwisana neguhu rekurwisana. Ini ndisati ndauya. Zvanzi zvinofanirwa kuitika. Dai zvakanga zvisingaitiki, tingadai tichikamara kuti zvino Jesu. Zvinhu zvose zvangoenda plain. Kana kuti tingadai tamuti haana kuzvitaura. Asi wakazvitaura akati izvi zvichaitika, ende takazvionawo zvichiitika zveshuwa. Tinozviziva. Tinotoziva vamwe vane mazita iwawo vaiita zvinhu izvozvo. Zvanzi kuguma kuchigere kusvika. Zvinoitika zvazvo imofunga kuti hapachisina. Chikristu chapera manje. Hakuna. Chikristu changoramba chiripo. Kuti Jesu Kristu mumwe chete anongoramba akadaro. Haasanduki. Tangoramba tichitsvaga Kristu mazuva ose upenyu. Tichiramba tichitsvaga zvokwadi. Kana takamboparidza pana Mark13 gore rapera. Gore rino tiri kuparidza pana Mark13. Gore rinouya tichaparidza pana Mark13. Unokwanisa kutoti pose patiri kuparidza ipapo pane pachitobuda zvakasiyana. Manzwi mamwe chete. Chachinja malevels dzimwe. Naizvozvo kana munhu uchikwanisa kuparidza uri wega pamusoro pemashoko mashomanana, mharidzo dzakasiyana dzakawanda. Ko zvino kana vava vanhu vakawanda, hapangabudi nyangwe nekupesana here? Zvino ndo zvomurwira izvozvo. Aiwa. Kugere kuchiguma kusvika. Kuguma kuchigere kusvika. Zvanzi nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Zvanzi one generation will rise against the other generation. Uzvinzwa? Vana vedu vanokwanisa kutimukira isusu. Kuti zvaitwa namadhara izvi. Madhara aya aipenga, anga asingateveri Mwari. Isu takamira kumukirawo vabereki vedu. Vabereki vedu vakanga vasingaite zvinhu zvavaita zvatiri kuita. Hakusi kuti takashora nzira dzavo dzavaita. Asi takauya nedzedu tsva. Takaverenga bhuku riya, hatina kumirira kuti vachatiudza. Vakatiudza tikatenda nzira dzavo kwemakore namakore namakore. Asi patakazozvibatira Bhaibheri toga tikatanga kuverenga tikati aiwa pane nzira tsva dziripo dzavasina kuidza. Tikakuendesai pana mambo uya ainzani? Wakabvarura nguo dzake. Anotangwa naJay. NdiJosia. Ndimambo Josia. Panguva yekuita sei? Yekunatswa kwetemberi. Norevo kuti yakanga yashatiswa, yakanga isingashandiswe. Mikova yayo yakanga yakapfigwa. Zvikanzi inatse pakuwanikwa bhuku remurayiro.
Hilkiya anga aripo ari muprista. Hamene kuti akaenda nebhuku ndiani, ndishepadi here akaenda akanoverenga mambo. Zvikanzi mambo akabvarira nguo dzake akati, tine nhamo varume, Mwari unoda kutiparadza. Angoverengerwa bhuku romurayiro chete. Zvikanzi madzibaba edu haana kuita zvakanga zvakafanirwa kuita. Muri kuona? Akachema achibvarira chinguo dzake. Akati endai munotibvunzisira kuna muprofita Hulda kuti zvinoti chaigodiniko zvatakapotsa, takadzidziswa zvakapotswa namadzibaba edu. Kwanga kuri kunzwisisa kutsva. Akangoverengerwa musi iwoyo bhuku remurayiro, akatobva aziva kuti vanhu havanga vasingaiti zvese zvaidiwa naMwari. Vanhu vakatadzira Mwari, vakafa vari muzvitadzo zvavo. Ko ndopavakanga vavhurirwa napo paduku ipapo. Chinongonetsa ndechekuti bhaibheri rinongogara riripo kubva kare. Saka munotaura kuti rudzi nerudzi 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 zvakanga zvisingazive, isu ndisi tazvitanga kuziva nhasi. Zvinoita kuti Mwari watinzwira nyasha. Zvinoitika chaizvo kuti Mwari unonzwira nyasha waanoda. Hakuzi kuti achaendesa vanhu vose vakatitangira kugehena, kwete. Nokuti iye uchavatonga pamusoro pemwoyo yavo, nesimba ravo, nemweya yavo, nezvose zvavakanga vanazvo. Kunzi makashandisa matarenda neshoko rangu zvakanaka. Ndozvavachatongerwa nazvo. Isu chatongerwawo nezvedu. Zvinonzi makanga mune matablets. Mozisi ndakamupa ndakamunyorera padombo. Ndakanga ngori mahwendefa iwawo mairi chete. Aitogara mukabhokisi akavharirwa. Hakuna vamwe vaiaona. Imi mune matablets amunogara nawo mumabhegi menyu nefoni dzenyu. Dzitorova pabhaibheri episode, bhaibheri rose one time. Zvikanzi makanga mune kereke dzakavakwa zvakanaka. Vamwe vaipindira panze, vamwe vachipindira musango, vachiti kana shumba yamboya vombotiza. Vozotanga kuungana zvakare kuti akomana, vhiki rapera takatizwa, takaita se tanga tobva mburwanwa neshumba. Asi next week vaitsvagana zvakare vogoungana. Uruzvo, imi kana kuchechi kwacho hamutoda kana kuenda. Kupinda muchechi here, tipinde. Chizviverengerai muri moga. Saturday yacho hamudi. Sunday yacho hamudi. Monday to Friday hamuverenga. Ko munoita zvinotaurwa naMwari here, hamuite kana nechimwe. Vanoenda kukereke vacho vanongoenda zvavo Sunday, vongonodhoira varimo, vakadhakwa zvavo nepati dzavaita, kubhawa kwavanga vari Saturday night. Vanga vatova ne 2 days vachienda kumabhawa, Friday neSaturday. Vakatodhakwa vari muchechi. Hapana chavari kunzwa, ihope chete. Amen, chechi yapera vaenda kumba zvatokwana. Hata tiri muchechi. Mamuri muchechi. Ko zvakataurwa naMwari kuti muite makaita here zvamanga muri muchechi? Vamwe vakabvarira nguo dzavo dzakanga dzakanaka, dzaidhura. Kwemi munotadza kubvarira nguo dzenyu sei? Nguo dzenyu munotodzikoshesa saka dzamunoenda nadzo muchechi. Mamini, see-through. Pamusande ndomba munotopfeka tumabhurugwa twatonakisisa. Varume vachipfeka tupombi, netumabhatyi, netumatai. Zvamaiparidzirwa makatadza kubvarira nguo dzenyu sei? Zvanzi aiwa takaudzwa nemuprofita kuti tinofanira kubvarira mwoyo yedu. Makabvarira mwoyo yenyu here? Zvikanzi nguo dzedu takadziseva tikanodzipeta tikadzisa moto. Tikadzibvarira mwoyo yenyu. Hamusi kubvarira mwoyo yenyu.
Hamusi kuvandudzwa, hamusi kureurura zvivi zvenyu nekusanduka, hamusi kuteverera shoko raMwari. Ushe huchamukira ushe. Majudha akamukira maKristu, maKristu akamukira maJudha, Islam yakamukirawo zvose, maOrthodox akamukirawo vamwe. Zviri kungomukirana mukirana. Imi munoreva nhema, imi munoreva nhema, imi munoreva nhema, imi hamutauri chokwadi. Hanzi mumwe akazodzamara aimba nezvepolitics. Aitoimbawo zvake zvepolitics. Asi vanhu dzimwe vanga vasinganyatsokunzwisisa kuti ari kuti chii. Anga asingaimbe nezvemakereke. Zvikanzi vaparidzi vawanda, hachiziva wokutevera, ona baba tadzungaira. Ndine mubvunzo mukuru kwazvo, ndiani achaparidza munyika ino yeZimbabwe? Aitoreva zvake zvepolitics. Ziva kuti mapoliticians nemapolitical parties ati wandei. Saka tinyatsoziva kuti ndiani unofanira kunge achitungamirira. Urwere rwakaimbwa naMugabe vachiripo. UNC yakanga iriko, Tekere akanga apo. Pane munhu akatanga kuchallenja Mugabe ndiani? Pana umwe akamuka mumaoko masvingo ainzi ungari hongo here? Zvina ungari hongo. Ndoziva kuti Tekere akamuka, mumwe ndiani? Ndichaziva maybe 3 from ZANU-PF. Vachibuda muZANU-PF vachichallenge Mugabe. Whether they were challenging, vanga vachimuchallenge chaizvo chaizvo kana kuti vaingochallenjawo kuita. Asi ana UANC vakanga variko, ana Zungu variko, ana Ndu variko, ana ZANU-Ndonga variko, ana ZAPU variko. Manga iriko ndeipi? MGC yakatozouyawo ndana Mafikizolo. Mafikezulo. Variko Welshman Danezo. Pane vamwe vakatanga. Murikuona. Sezvo zvakanga zvangori kupolitics ikoko, ndozvatinazvo pakutenda kuna Mwari. Vanhu vose ivavo vandanga ndichitaura vanoti Mwari, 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 Mwari. Hazvinei kuti Islam, hazvinei kuti maKristu, hazvinei kuti maJew, hazvinei kuti maOrthodox, hazvinei kuti ndevapi. Kune mamwe akawanda tisingatomboziva. Vanhu vose ivavo vanoti Mwari, Mwari, Mwari. Zvikanzi zvino ari kuparidza chaicho chaicho ndeupi? Zvikanzi uku ndokumukirana kweushe. Ushe hwoga hwoga hune mutemo wavo. Munoziva kuti kuna mambo chaiye anenge ari pamusoro, koti madzimambo apasi, kozoti masabhukuwo nezvimwe. Munozviziva imi? Mukati menyika yoga yoga, even pakati penyika dzose zvinenge zvakangodaro. Zvino takatora nyika yoga yoga sereligion, asi ine chekuita naMwari musiki. Hwaumambo hwakasiyana siyana, nekuti paumambo hwakasiyana siyana pane mitemo yakasiyana siyana. Ndipo munonzwa vaparidzi vachitaura pamusoro pezvikomo. Zvikanzi gomo raMwari richakura kupfuura zvikomo zvose. Murayiro waMwari uchapfuura mirayiro yose.
Kana musiri kuziva kuti sei tiri mubope ratinaro pasi rose, kutadza kuzikanwa kwemirayiro yaMwari. Naizvozvo kana vachikutukai, vachikusvorai, vachikuzvidzai, zvingave nemakanda, zvingave nekuita nehupfumi, zvingave nekuita nechimwe chinhu chose, zivai kuti kushayiwa Mwari, kurashika kwavanhu. Vakasiya murayiro yaMwari vakatetereka namasango. Ushe huchamukira ushe, rudzi ruchamukira rudzi. Muzvinzwa? Zvanzi kudengenyika kwenyika kwakavapo. Hakuzi kudengenyika kwenyika kwe-earthquake chaicho. Zvinonzi nyika dzichazungunutswa. Vanhu ndivo vanenge vachizungunutswa. Kutya kukamuka mukati mavo. Kutyisidzirana nokuda kwokuurayana, nokuda kwokuparadzana. Vanhu vakuda kubatana mitsipa. Ndozvokutaura. Makanzwa Mwari achitaura kuti ndichazunungutsa nyika zvakare. Asi pandinozungunutsa nyika, imi muchasara muri sei? Muripo. Nyika iri kutozungunutswa izvo takatarisa. Hatisi kutaura pamusoro pema-earthquake atiri kunzwa, kana mafashama atiri kunzwa, kana snow chaiyo ndakunzwa hanzi mbombi dzemvura dzakaoma kuTexas. Magetsi akaenda. Nyika yose yakaita furiji kuTexas. Vakutounzirwa zvinhu nevanhu. Chando chakakwidza. Mahurricane hatisi kutaura. Emanje Haiti yakarohwa neearthquake. China yakarohwa nemafashama. Europe yakarohwa nemafashama. Chimwe chinhu. Kuna naAmerica ika mhepo hadzizorori mhepo kuna naAmerica. Kuya ndo kune mweya yetsvina chaiyo yakauka. Denda pamusoro pazvo riri korona haina kumboenda pedu, ichingoripo. Zvinhu zvose izvi zvichiitika. Tawana mishonga. Pose patinongoti tinoda kuwana mushonga pobva ngoita kavhariant. Pose patinoda kuwana mushonga pobva ngoita kavhariant. Kanenge kangori a little bit faster than the one before. Mifananidzo iyoyo. Zvinhu zvekuti tingadai tichizvibvunza kuti kwakomana, hapana chimwe chinhu chatisina kuita here. Ukama hwedu naMwari hwakamira papi. Ndizvo chete zvinenge zvichidiwa naMwari ipapo, kana zvinhu zvose zvichiitika. Kuti titsvage zvokwadi yake. Hazvinei kuti tiri papi. Hazvinei kuti tiri papi. Tsvaga zvokwadi yaMwari kuti Mwari unotaura kuti chii. Nekuti vanyori vakawanda, nesuwo tiri vanyori. Asi zvokwadi yaMwari inofanirwa kutsvagwa. Zvino kana mukati kutrenda nemunyori uyu, muparidzi anoti, musingatarire shoko raMwari kuti unoti chii. Chii chichabuda ipapo. Zvanzi vanhu veIslam vanotarisa mabhuku ose. Vanotarisa Kurani ravo vogotarisa iri. Pakutarisa kwavo vanofanira kutarisa kuti ndezvipi zvinoenderana. Chokwadi ndechipi. Nekuti vanoziva kuti hazi naye Isaka wakanga ari akasarurwa.
zvichida kwavari vanozviti Muhammad ndiye akanga asara. Muhammad akatizoya mumashure mavamwe vose. Moses wakanga watovapo. Muhammad aitoziva bhuku raMoses. Kuchavapo kune dzimwe nzvimbo, hanzi kundengendeka kwenyika kuchavapo kune dzimwe nzvimbo. Vanhu vachiita sei? Vachikwirana, vachibatana pahuro. Izvozvo pachazvo zvinounza pakusatenda. Kutenda kwagara kuripo, asi kunotozounza mumwe kusatenda kwokuti vanhu havachada zvekuita nereligion. MaIslamists anonzi maEl Shabab nechichi, muri kuona kuti vanokanganisa chitendero chechiIslam nemaitiro avo ivavo ekuti vanenge vari muna Mwari, vachiparadza vanhu, vachiuraya vanhu. Zvinotokonzera kuti vamwe vasatiende kuIslam yacho. Sezvinoitawo Roman Catholic, history yayo haina kunaka. Zvinotokonzera kuti vamwe vanhu vari kuzvarwa iko zvinezvi vatoti zvamwari hatidi kuzvinzwa izvi. Murikuzviona? Nekuti kutenda kuna Mwari kwavhiringwa neimwe kereke. Naizvozvo hatingwarirei zvatinoita. Tingavhiringe kereke yaMwari, tingavhiringe Mwari pachake nemaitiro edu izvi. Izvozvo zvinokonzera nzara futi. Kana marwisana kudaro, tarirai zvikuita kuChina. Vanhu vakaunganidzwa, vanonzi marudzikwa, mawija, vanonzi mawija, vanotenda kuIslam, vakaunganidzwa vari mumakipi izvozvo. Vamwe vanotochwa, vamwe vanorobwa, vamwe vanorepwa. Iri kunzi indoctrination. Indoctrination yechii? Yekuziva zvinoda nyika. Zvinoda chii? Communist Party, CCP. Kana zvida mangwana vangamuka vamatororo, vakuti putitsa putitsa. Chakanganisa ndana El Shabab nana Bin Laden nanachi, ndivo vakanganisa zvinhu zvose. Kuti imi munotenda munopesera movengwa. Unovengwa nekuda kwekuti ana Bin Laden vakaita zvinhu zvavo, nana El Shabab vakaita zvinhu zvavo, asi hamunei navo. Nyange vanopurakitisa sharia law chaiyo vakakonzera kuti Islam ivengwe, havana kumbozviziva. Kune maChristians anokonzerawo kuti Ishe wedu Jesu Kristu avengwe. Kune maChristians anokonzera kuti Mwari avengwe. Tarirai zvamunenge muchiita imimi. Hamubve kumabhawa, munopomba, munoroya, hamubve kun'anga, muchiti muri maKristu. Hazvisorese here kuva muKristu? Zvino kana mumwe akuzomira kutaura kuti kuroya kwakaipa, kupomba kwakaipa, kuba kwakaipa, imi muchiita zvinhu izvozvo, achada kutendeuka kuti ateerere munhu ndiani? Achizoti kune maKristu obva atinawo anongoita zvinhu izvozvo. Naizvozvo mabasa ose akaipa anenge achiitwa mukati mekereke ari kuitwa naSatani, nekuti Satani anoda kuparadza Mwari pachake. Muri kushandiswa naSatani, imi mubvume kuti makunamata Satani. Zvidati takatangira ipapo makatendeuka, Mwari angarumbidzwe. Nzara inouya kana mabhoibheri akubviswa.
makereke achivharwa afange zvaakaita. Manje akavharwa neCovid. Asi muri kuita sei? Muri kuenda pamwe online hanti? Ndotokudza kuti pane vamwe kubvira pakavharwa makereke chaiwo, pane vamwe vasina kumbobvira vatoenda online. Zvakabva zvatongovharisana. Uyezve makavhura makereke havafi vakadzoka. Nzara iyo yakangoitika nguva shoma neiyo takatarisa kuti kereke ichavhurwa, kereke ichavhurwa. Tikatoona 1 month yatopfuura, 2 months, 3 months. Vanhu vari palockdown. Iyo nzara yakatongokonzerwa naiyoyo inenge iri enough zvekuti yakatouraya. Yakatouraya chakanga chasimwa hachichabuda nyangwe vakadira mvura zvaita sei. Drought yacho yakaoma iyo. Kanzi nzara ichavapo. Kunana Russia kwamwe vanotorerwa mabhebhe. Kunana United States kumwe kusingatobvumidzwi kunzi uye nemakorani. Zvinoita. Zvikanzi pane dzimwe kereke dzemuZimbabwe dzisingabvumidze kuti vanhu vapinde mubhaibheri, vapinde muchechi vakabata bhaibheri. Vakatoona vakabata bhaibheri vanotoshandisika. Zvikanzi bhaibheri rinobatwa navaprista chete. Nzara ingagotadza kuvapo sei yeshoko raMwari? Kana kune COVID pasina vaparidzi, nzara ichavapo. Kana pasina dzimwe nguva kuonana, vamwe vanhu vanodhipenda nokuonana. Vanongoda zvinhu zvekungosocialize. Nzara inotovapo kana pasina socialization. Pavaiuya vachisocialize uchechi, vaitombonzwawo mbichana zvaMwari. Zvichida kana ari munhu aitombobengenukawo vati edza ndidzokere pagwaro. Zvino kana pasina chaanonzwa kana waita, nzara inokwanisa kurova akarashika zvachose. Nokuda kuzoti nyika inenge yakamira. Pamusiri kumuparidzira, paasiri kuenda kukereke, paasiri kuverenga bhaibheri, zvimwewo zvenyika zvinenge zviripo zvichidhimanda time yake. Unenge ototsauswa. Vanoenda kubhawa vatomutsausa, vanoita zvechihure votomutsausa, vanoita zvimwe zvakasiyana siyana votomutsausa. Uramba wakasimba neshoko raMwari. Usabve pashoko raMwari. Usamirire munhu. Nokuti unotonga uri wega. Uchazoti nhingi akazonditi, nhingi akazonditi, hazvibatsiri kuna Mwari izvozvo. Unotonga uri wega ukaendeswa kujeri uri wega. Ndo zvakadzingirirwa vanhu mumunda izvozvo zvekupfuririkana. Adhamu naEvha vakanzi get out. Ibvai mumunda muno. Endai munorima ivhu ramakagadzira. Nekuti zviri nyore mazvirapa. Zvekungopuhwa mahara hakusi kuzvida. Chizvirimirai muone kuti zvakaoma sei. Muone kuti zvakanga zviri nyore zvamaita mumunda sei. Unodya cheziya. Usabvume kudzingwa naMwari. Ramba wakabatira pamupendero wake. Nekuti akakudzinga chete kuzodzoka kubva ikoko. Ramba wakabata pashoko. Usatsauswe navanhu. Zuva nezuva. Zvichida kubuda kwaro nekunyura kwaro unenge wakabata shoko. Neminamata yako usakanganwa kunamata pamusoro peshoko raunonzwa. Kurinamatira shoko iro pacharo. Nekuzvinamatira uchishandisa shoko. Ndokunamatira kwaunoita vanhu vose. Zvinonzi ndiko kutanga kwenhamo. Saka zvinezvi zvichida nhamo yatapwa. Zvinoparadza zvawanda zvataurwa naKristu. Zviri kuitikawo kana nenguva ino. Zvichida zvakatotanga kare. Isu hazvingozviona iko zvinezvi kuti kunga tiri munhamo. Iyo nhamo yagara iri kukana.
Ngatitendeuke hamadiwo, ngatitendeuke titsvage Mwari wedu, titsvage Ishe wedu, titsvage Jesu wedu. Tikupedzisira tiri pavhesi 8, ndopatiri kuperera. Chengetedzai mirayiro yaMwari, mirayiro nego. Usava nevamwe mwari kunze kwake. Usapfugamira zvifananidzo kana kuzvishumira. Yeresa zita raMwari, usarireve pasina, nekuti zvinokuunzira mhosva. Chengetedzai masabata pakati penyu napakati paMwari. Itai zvakarurama zvine utsvene, ivai netsitsi, ivai nerudo. Kudzai madzibaba enyu, mubvarure nguo dzenyu kana pane zvavakakusiyirai zvavasina kukudzidzisai nezvaMwari. Kana pane zvavakaputsa, bvarurai nguo dzenyu, mubvarurewo nemwoyo yenyu. Musaurayana, musauraya vamwe, musabirana, musabire vamwe, musaitirana upofu, usaite upofu, musareverana nhema, usarevere vamwe nhema, usachinya kana kuchochora kana kuchiva mumwe kana chimwe chokwako, kutsikana nezvaunazvo. Ava kuswera tichisangana zvakare. Mwari ngaakuropafadzei. Hama adiwa, ndinonamata kuti Mwari akupei simba, Mwari akupei zivo, Mwari akupei rudo, kuti mumirire kuuya kwaKristu Jesu, muchitsungirira mukati menhamo dzose dzamunoona mukati menyika, nokumanikidzwa kwose, kuti murambe muri pashoko raMwari, murambe muchishumira Mwari, murambe muchitsvaga utsvene nokururama, kusvikira kuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Kubva kuneni paridza anoti, sarai zvakanaka. Amen and amen.